Zviri panapa zvese zvingaita mari 130 zvese. Pane munhu akambouya here akatenga zvinhu zvese zviri pamusoro izvi in one day? Hapana akamboti atenga. Ndokumbirawo kutenga zvinhu zvako zvese zviri pamusoro. Ever since the 2019 pandemic, the economy decreased and vanhu vakawanda vama-entrepreneur. Whenever I see an entrepreneur, I get happy. For example, this lady, despite the fact that she's disabled, she doesn't complain about the hardship of the economy. And also this talented barber who built his own barber shop. And for his hard work, I surprised him with a gift. This is one out of all the people that I'm going to surprise in this video. Ndakambonzwa kapaipepa ndakadarika napo chiti Hasta I'm a biggest fan, chimboya umboshutawo nini? Ndakamboti chimbondiroerawo one summer. Thank you so much for being a fan. Kumbrovunza kuti how much do you make per day? Per day zvinosiyana siyana. Musi ndombotengesawo 50, 30, 20. Mumwe musi kana zvakatodzaka kwana 15 chaiyo unotenda nayo kumba. Ko zvese zviri panapa zvese zvingaita mari? Honest totally zvinoita 130 zvese. 130. Pane munhu akambouya here akatenga zvinhu zvese zviri pamusoro izvi in one day? Hapana akamboti atenga zvese. Hapana. Ndokumbirawo kutenga zvinhu zvako zvese zviri pamusoro. I will be more surprised. Ndingafari ndingachitengako zvese. Saka chicalculator choona zvaita mari zviri pamusoro 36 ndikashase calculator sanise. Saka ndatofara potaura kuti kubudisa calculator. Inini maths handionera. Ndaifura maticha nerekeni. Aiwa timanopura maticha nerekeni. Majuice outer meal, then my shortbread, my Oreo, and my sweets. Like that. Though I didn't buy all the things, it feels so good to support her business. I'm now officially the biggest customer. I'm so happy. Check whatever you want. What you refund round. Nice. From her beautiful smile, we can tell that she was really happy that the person she follows on social media became her client. What inspired you to be an entrepreneur? Chakandinspired kuti kubva tichikura tinoona vanhu vazhinji vati physically challenge vanenge vachingokumbira mumastreets. Saka ndakaona kuti zvokumbira for me it's not okay. Sajiti I know you Facebook nepa TikTok. After purchasing, I couldn't eat all the things alone. That was being selfish. Guess what I did? Sarase, ndikutengesa. Amai. Dola. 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 Kuti. Dola. Doll. That's again the tengese at a lower price than yandatenga nayo. It's good ungoita loss. Yeah. Thank you so much for being my first customer. Baita basi. Yeah. Vatenga dola zviri too. My first customer was really shocked because why am I selling things at a lower price? Here's the reason. I just feel like I must do good and the food kana wapa uchida cheko uchifara. There is a satisfaction feeling yaunonzwa after wapa munhu anything. Wese munhu akasmaila. Mai we unotoona kuti havana vatondinamatira usiku wanhasi ndichawana makomborero. So one of the major reasons why I'm making this video is to spread love in the concept of giving. Pregnant women deserve things for free. Later in this video, I'm going to surprise the talented barber I was talking about and also these people. Ndikutengesawo. Exactly. All right, mati mari dzacho. Ndotengesa neprice yamuri kuda. Muda kutenga nemari. Tina. Hamuna. Juice roita mari room. Ire. Ndizira zana muri imweni. Andizi price yawo chingotenga neprice yamuri kuda. Uratoisa pa TikTok ndako. Ndiri muno we TikTok. Newe YouTube.
ndikungoda ngopromota vanhu. I feel like I need to do zvinhu zvakanaka since yesterday yanga iri Sunday. Mukuda kudya? Ko mune chikafu ati? Oi ndichautengesa. Alright. Bo. Nice. Have a nice day. Down in the deep of my mind, I cry for you. Hey Mari. Maduro. How's it really good? Nature joy. Yeah, baby. My juice. Ndaona ngamukudya buns saka ndatoti dringi munaro. Ore konchida kupewo rangu dringi murowo nebhanzi muzondisawo munamato yenyu. Ndokupei. Muzondisawo munamato dzenyu. Yeah. Yeah, you are welcome. Ko madya here nhasi? Ndatodya mamanje. Alright. Ko mune mwana kana muzukuru? Ndine vazukuru zvese. Ndokumbura muzopa muzukuru wenyu. Mochapiwa na Hasta PV. Ya muzopa. Ya mune vazukuru vangani? Ndine vazukuru 4. Saka vanokwana? I think vamwe vachavasi munomu vari munomu vanokwana. Vanga vari 2. Yeah, bo. Nice. Thank you so much. Alright, Yeah. We successfully sold on $0. Saka that was like my 4th customer. Masura say, hello, ndeta onje YouTube ndikutengesa. Ora ndoda kumpa hangu mari. Varamba vacho. Vanhu vanotya kwanzi kune satanism. So people are really scared. Masura say, ndikutengesawo majuice. Pakaiba. Mabvunza price. $1. Achero yamuna chero 50 cents. 50 cents for 2. Yeah. Nice. Really good salesperson. Thanks. Ndikurowa marketing. Shout out to Tanas for all the clips I shoot from town in their shoot. This is Vicky Gravity. If you check my first videos, you definitely see her. What's 5 plus 5? 10. What is this? $10. Oh, yeah. Yeah, bo. Saka bo look bad. Abo. Afara. Vanga vakachowata. Handine zuro makambondisa muchiti hasta to actor neyo but haumboti geresi. Unogera mari. Wakagera $5. Abo mabhabha echirungu. Ina angogerwa $1 but mukovora imomo anogerwa $5 ndi MC. Iningori YouTube. Yabo. I just told him to make my hairline visible. Ndagera nifani panyaso buda kunyaso shipa kwesima line yesa. Pizza bore inova feed mwiri serious baba kana ayo atokoti juma ndakatoa magusha mombe Ayo ichiwo. Ndinongo ndakaona uchikuona paTV. Serious? Video rako reku Ndakarondoona. Ona isi ndikona akaita red. Saka nenchioneko isi akaita red kuti ndenchione. Nekonda sarudzana. Serious akaita challenge shakovaregerawo post. Iwe ndiwe munhu ndisaka uri mudiki. Handisisina iwe. Aiwa ndisisi.
vanhu havanondifollow. Maona watch history pavo pane mari yedu kutodza kuti vanhu havanondifollow. Itora ndikugadzira nhasi nderekuti ndei ndichienda kumafanza. What's your favorite number? 3. And you? 5. 5. What are you? 3. Yakati 5. That makes it 8. That makes it 8. Amonisa change yangu $2. Tokosanga nemari. Kungomuka tokasara 10 bucks. Tandiri suppose Hasta PV. I literally used all the money that was left in my pocket to make this video, which makes it special to me, and I felt so happy kuona vachismile because of me. It felt like I had changed people's life with the little that I have. If you want me to make this type of content again, that's possible. Show it by liking the video and subscribing to the YouTube channel if you are not subscribed, and comment down below what you think. Hasta